Ende fine. Yo, walk one. We say. Say. Get your crown. That's it. Minute one. Need what Curtis B. Curtis B. Bantan. All right. What's that? I go jere. Don't say Brighton, Jera Nyama. Oh. Yeah. Unaimba kana unaita nechi? Ndinoimba, I'm an artist. What kind of music? Recording artist, noimba reggae and dance. Reggae and dance music. Not Zimdancehall. But it's actually Zim flavors, like it's just Zimdancehall as well. But in a different pattern, international style. International style ndeipi manje chimbotaura chimbotiimbira international style yako iwe. International style kanchera the international ka maybe kana takutaura kuti international muno music inenge yakaitwa nechirungu tiwanzo focus nechirungu mostly. Tipe international German. All right. You used to text me, even calling. Every day we be talking, but now you're changing, thinking. Am I the perfect one for you? Seems like I'm losing you. Over the money, over the house, over the cars and expensive clothes. So what's love got to do with it? What's love but a second and emotion? What's love got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? Yeah man, we got different styles, you know. But I see song yako ke. Wakatsara. Like you know. Chimimba. Yeah man. Kakaiba. Kutsara is such like you know kune cover versions and covers kunokwanisa kuita song yakaitwa kana nemunhu from somewhere anyway from anybody from any part of the world song yanenge akaita then you can do a remix. This is to what cover versions of which I only use the chorus, then I had to use my own verses. Oh. So, like someone from Zimbabwe from so style language in Zimbabwe like I did. I had to do chorus ya Tinashe. Like everybody knows that song. What's left to do with it? Then I had to do it in my own version, the African style, you know, Zimbabwean ski. Right. Yeah, man. Sawa kura upyo. Ndakura hapa Glenora. Kuchitubu. Kuchitubu. Awuziro kana anazana mfana kutekesa doba. Kutekesa doba. Kokoti, why ticket? Or why kuduze nako ticket? Yeah man, kwa chigas, marengo na chigas. All right. Marengo the late chigas. Yeah man. All right. Jigas chijako. Jigas, I was just a friend. Musical brother. All right. We miss him. Yeah man, I was going to miss him a lot. Like, Indeed. ndakaita 3 songs naye. Achabuda zvawo. Asatobuda yeye, mamwe achabuda. Saka ndikubuona urekodera. Ndirikodera pa music. Especially when I'm here in Mbare, no one wants to record music. Kokumwe kwakarekoda before music inyowani kai? Like my songs yangu ndo wanzo ita like project yangu nyowani izo pane imwe ndakaitwa na Casper. My songs I recorded na Casper. GMP did one of them. Then Prinko Spice and imwe yakaita papo. Then I work with Tyre music. I know it's Tyre food. Toshanda naye. Saka I work with a lot of people na GZ Dead Company. Toshanda naye. Alright, utanga wakatanga kudara, wakatanga rini? Music, yeah. As a recording artist, yes. I started to be a recording artist in 2010. Yeah. 2010. After school, yeah. Une makore mangani? Now I'm 28. Hauso wakure ere? To be an artist, hauso wakure ere, hausati wakuzikanwa kai? Ndozikanwa. Naye kuda unomziva ere blazo? Nditomboziva. Nditomboziva music chati. Yeah, vanhu vachiri. Sure. But kungoti zvazvo semunhu pamwe hamene kwawaiburitsira music dzako kuti ungosingazikanwe kana kuti ati mangoridzirana mega. Like ndorina paredio my songs was played. Saka first nomination ndakanominatwa 2013. 2014 I was nominated in the best conscious category and then Raskele, Botoke Vibes, Gary Bina Kina, and I was the 5th person from the nominees because in the Wimba conscious. That song was recorded by Mr. Johnson at Lepo Studio. It was a Y2K project. So it was just a Y2K UK. So yes, Y2K. All right. That was my first conscious song I got nominated. Then last year, I got nominated in 2 more categories. Last year, I got nominated for 2 more categories.
Helmet King, best helmet song. So I'm going to set the trend. Chimboimba helmet song yako. Alright. This is one of the famous songs from my helmet songs. Alright. When me say step in, this and no joking thing. Put up no and if you know when me mean you PM my thing. Me a no so flinking, me no soft like but I'm a hot cooking. Watch am. Uno ear when me say, dance all when me say. Anywhere you come from, you have to represent. Fully charged, 100%. With confidence, man, no argument. No putty come sorrow. Fake a helmet, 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 fake a helmet. Watch your line, dog. Fake a helmet, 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 fake a helmet. I mean, no care if you bad mind. Fake a helmet, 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 fake a helmet. I mean, no care where you come from. Fake a helmet, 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 fake a helmet. Bad and dangerous. No, me no neighbors. Any boy test, we press the charges. At it up like fire. Thank the Messiah, say we turn it up higher. Them know say me better than 30 pack a cigarette. Me no take chat and me no take threat. Watch me like me. Magribhi same song. Pane chawanzwa ere Kuda. Ndoda mubvunzawo. Pane chawanzwa ere Kuda. Ini handina chanaka. Pane chanoda kubvunza. Ebvunza. Alright. Iwewe kuti utange kuimba mhanzi dzako dzechirungu idzi. Zvakambokutangira sei? Waigona chirungu here kana kuti pane munhu akakubhekawo? Aiwa, iye kuti ini ndakanyanya kuinspirwa nemusic ndichitanga kubva kuma-artist avo akandiinspire munhu vandaifarirawo vaimba chirungu. If you look at Winky D kudhara akatotanga toimba. Aiwa ndimira Tutaura iwewe. Aiwa ndikuenda. Nanga nemubvunzo sha. Ndikuenda ikoko. Ndozvataura kuti chirungu ndakainspirwa nevanhu vaimba chirungu. Nani wakainspire nani? Vakawanda. chirungu hachiinspire wega. Ngati iwewe wega chirungu waitochigona here nakudhara? Yeah, ndaigona. Chokuti uzonyora music dzako dzauri kuimba. Yeah, ndaitochigona. Wachigona? Ndaisachigona hangu chese but ndaita ndichidzidzira. Oh. As we grow. Kura unoita uchidzidza zvinhu everyday. Ndosoka chinziya kudzidza kuperi katodzidza everyday. Saka everyday ndoitodzidza zvinhu zvinowanda. Oh. Especially chirungu kutodzidza everyday. What's up? What's up? Glenora 2i. Glenora ko primary. Primary ndakadza panonzi pakunda. Kokumusha ndiko. Kuchesha. Baba na mai vapenyu. Aiwa. Ndidonga kafa 2001. But mumzi yangu achiwa penyu. Une wakomana vaningina? Ana hanzvadzi. Ndimukoma ndikuri ne one brother. Alright. I have one little brother. One young brother. Okay. Saka kutarisa music yako inosvika kupi nezvauri kuimba izvi? Because Kuda hapana chaanzwa. Because Kuda hapana chaanzwa. Yeah, like unoziva audience inosiyana ndizvo. Like masongs angu anotomborera kuAmerica. One of my songs plays in America. Inorira pane inonzi Arizona Igwiness Radio. Alright. Saka if you go online ukangoenda kwa Igwiness Radio ukanorequesta kuti Curtis B. Any song from Curtis B vanokuita. Curtis B. Curtis B, yes. Alright. CURTIS. Taura 2 masongs ako anorira. Anorira. I have helmets. Pane imwe inonzi Work Where Work. Then iyo inonzi No Regrets. Akawanda ne What's Love izvo. Kuno muZimbabwe pane here dzinomborira paZBC yedu. PaZBC pane song yanga ndikaita naJigas nesong yandikaita naanonzi Lumix inorira yeCovid-19. Then paradio akawanda anorira paradio akawanda. Inonzi chi? Yandakaita naLumix inonzi Heal the World. Imba iyo Heal the World. Heal the World. Yeah. Because I featured someone. Oh, it's somebody's song. Oh, so I say. Other parts yakaimbwa nevamwe pafupi. I did my part there. It's just a music. Pane zvimwe zvinoda kutaura zvatasirira. Yeah, zvishoma shoma zvinoda kungoti vanhu vakwanise ku like now, and I just want to say congratulations to my brother Nito, because we also have the same pattern. Congratulations to my brother Pop 10. We did it in the musical industry for now, and they are one of the guys when I'm music it just say like we have the same pattern. Saka I just want to say to the people vagamshire vatarisire zvakawanda, vatarisire maartist akawanda achauya ane pattern iroro, vakwanise kuti acceptawo isusu sevanhu vanoimba chirungu, kuti tikwanise kurisha kune chirungu nepatwa like yeah, is patwa is good, saka it's English kunokuva nangwa choti kuimba chirungu, because isusu even maradios anopresentwa nechirungu, saka there's no way yatingati anzi chirungu achise achinzwike paZimbabwe, because maradios edu kana news dzedu dzinotaura nechirungu, saka isusu tombotiwo vanhu vakwanise kuti acceptawo sevanhu vanoimba language yedu, vakwanise kuti supportawo pazvinhu zvedu zvatiri tichiita. And Chimimba, unenge une zvauda kutaura?
Ko Kuda una zvekutaura kuna KTSB. Taura mubvunzi. Vaname. Kuri dzanogona. Uri kuona mageneration aripo manje ngezvinezvi. Yes. Zvakafanana nini. Handiti kana pane zvese zvawaimba inani indosimuka ndichitamba jaipi yokudai so yede waiziva sungurei yako yanga meno handinatombodziva kuti chii ndingowapindura mukoma ndimugona ndiri mwana wemuzimbabwe handiti iwe unoridzira certain vanhu aiwa ndakupindurai handiri maona ndiri muzimbabwe totaura nechi neshona it doesn't mean kuti ini ndongoimba chirungu chete kana ndoimba patwa chete tori nemasongs eshona chete eshona ndo atoda ndosaka pana ndichipfeka helmet 5 hani mamchizvenga remix up echi aiwa wazotanga nechiwatanga nechirungu ndokwanisa kuimba handinazobatanidza kuti zvinoreva kuti chii wakuitisa munhu naro kuti muteereresa handiti kana pandomuka makuseni ndorova morning prayer ndichigaya tuma plan wise in my brain ndoda kuita better man multiplication addition kuti ndizovaka mansion subtraction kune zvinhu sina plan ukandishaya kuma10 ozondibata kuma1 kutsvaga bone coin plus usa zvite 9 day and night ichisimbisa maplan jano hazvina basa nyangwe rikapisa sun hustling me say whether cold or rain zvatomumavin no pain no gain money on my brain in a ghetto in a uptown every day tirimo mutashline topinda kuma 7 tozobuda kuma 9 pm AUPM toda kuzotenga BM listen no inhina ndiskubatika mazana ndiskuwanika paden Benge chimbo try kumbo hustler drova 2 rounds kuti zvinhu zvimbobatana inhina ndiskubatika wafadza Kuda kana Kuda boy boga chimoresa amane shamwa chimwe mirai ndatopedza chimoresa amane shamwa ndoda kukwazisai mose vari kumativi mana enyika muZimbabwe and outside of Zimbabwe. You know, this is your boy Keris B aka the UPM boss. Ndoda kusimbisa imese ma-producers nema-supporters angu ese mafans angu ese vanondisimbisa nchitirambai makasimbisa UPM music because we have a lot of projects that are coming up soon. Big up to Rare Music, big up to Gweja and all the producers vandoshanda na vanotala music. Chikokusimbisa nchitirambai makatsika ngatirambe takatsika guys. Une YouTube channel? Keep on the good music coming. Yeah man. You know YouTube channel? Yeah, YouTube channel yangu yakanzi KTSB UPM. Unobatika say phone number yako? Phone number yangu is 0733 853 862. Then unokwanisa kurecha pane imwe number ya manager yangu 0736 30 20 63. All right. Facebook is KTSB Jeranyama. Then Instagram is KTSB Bantan. Andira. Maita boji. What did you? Aiwa, satakanganwa big up Mbare massive. Ko Chimimba uzumuone. Chimimba mkomo wangu ya bana, respect ke chimkoma changu aiwa, respect. Ya man, aiwa. Bese wari kwa aiwa, respect mafia. Ya man, you don't say this is Mbare massive aiwa. Ndo anondisupport. Amsikona na mkomo wangu takuwirana azwa kuimba shona. Saka takufambidza. Awira ne mune wemusombo. Sema izi ngoma. Wemusombo dia. Sisi kuti mtele kuti part kwa fomu. Iri bo wangu. Ya man, respect. Nice. Ya man, respect.